Yes, I am. Rooty tribe. You fight him. Mikelah exclusive. It's about the long time thing. Understand that's what they love to make cap. mbiti MCPT Kudara-kwairohwa mbiti Kudara-kwairohwa mbiti Why kuna ngonzi MCPT Nada pinga once pali mbiti Kudara-kwairohwa mbiti Why kuna ngonzi MCPT Nada pinga once again pali mbiti Once again Waigona kungonzi chirombowe izvozvo zvaikodzera kuti urohwe wakota mafanki wakamakana fongo waigona kunge bhora kuti ugohwe saka eda pinge once again ndokutaurira zvese zvatingagara kudhara kwaine madhara waigona kungopinzwa deya mambama aikudhara kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinge once pali Kudara-kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinga once again pali mbiti once again Nagaya long time tiri vapana tichirwira nakutamba kodo to my baby turi paspe mango tuchitamba nodo yaizoti nguva yemahumbwe inini ndopanda inzi handinzwe tairova imbwa ndakaveka mpinyi aida kunzi babandi Kudara-kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinga once pali mbiti Kudara-kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinga once again pali mbiti once again waigona kungonzi chirombowe izvozvo zvaikodzera kuti urohwe wakota mafanki wakamakana fongo waigona kunge bhora kuti ugohwe saka eda pinge once again ndokutaurira zvese zvatingagara kudhara kwaine madhara waigona kungopinzwa deya mambama aikudhara-kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinge once pali mbiti Kudara-kwairohwa mbiti waigona kungonzi MCPT eda pinga once again pali mbiti once again